pane nguva yasema kuyazochika kundokamira sei ndakazoona pasitendi vangu vakaimba ndakutaura naye akabva tanga kunzvenga nzvenga then zvinyorwa zvinoratidza kuti pane matransactions zvakaitika zvimatransactions kuenda mberi atanga kunzvenga nzvenga akazongosenda meseji kuti asati apega pasitendi pavo saka paakapinga pacho paakazondipa papane havasi kusvika even 500 square meters saka ndazomupindura kuti pameseji kuti asikati akukoni ndakuchimbotora 800 square meters zangu vandaisa waya uyamwe padego nemukadzi wacho saka ndakuti uya kutitaura pagiraundi haasobatikana nhasi handizoziva zita rakeanodza but vana uchiza uri maistate ndamubvunza zita nguva mukadzi ndakadambura waya ndakadambura waya anga ari peri pamakaita transactions dzekuchigara pafirst payment ndakaita ndakatuma mukadzi wasiya we nezvamakaitira pafirst payment anga yawe but dokupedzisira society anga kwanyatsoudza nawo sei asina kuya kudai mukadzi ai munhu wakamhangarika imuleni baron mama akachitiza tizo oileni baron pamwe mutosaspekta kuti pandakasvika mukachitani mukadzi wacho anogamba angatora mumwe munhu mukadzi wacho ndiye akandaatenda ndiona usiya so eyodai munhu oileni baron pamandaza mandaza inosi paseri peruware pepazisa sabhuku anoiziva here nyaya zvizivakandatora naye right takuti sabhuku aizive nyaya iyi handitika ileni baron riite sei ribatwa riuye kuno zvino zvatakuda kuti tiite wegift toda kuti dare riuye kumusha handitika uone nzvimbo yacho yamakawirirana nayo nemukomana handitika pane appreciation nezviri pagiraundi dare rine rinosungwa nemudzimbe chete mbudzi dare rinoita $60 kana mbudzi chayo rituye kumusha tozotaura nyaya next Sunday takuziva zviri pagiraundi handitika right dare tichienda kuti toda kuti tione sabu mandazi inosi mandazi auye pagiraundi nekomiti yake nevanhu vakatenderedza ukaona vanhu vakatenderedza maneighbors ariko vanofukidza kuti vanobatsira panyaya vaita sei saka iko zvino izvi gift takuita kuromba kusumudza chini kusumudza dare totsvaka zuva riri convenient kwauri pakateshoni raunenge uchiti uri free tosangana kugiraundi nechi nedare toratidzana zvatoratidzana ipapo zvakaitika pagiraundi toziva kuti dare sabhuku wavo sabhuku wacho ndiani kumati sabhuku inoswati mandazi vana vanodzungaira dzikamai ari kwasabhuku mandazi mukadzi wakanonzi simbisai mweru ndiye zita ramukadzi wadzika indi kutofananidzira pana uno akamboya svonhu vakapera paseri kutomo tikazokukura akatokira nhamo yake watinyaya iri kwasabhukani kwakweza dzikamai ari kwasabhuku mandazi inosi asi paakatengesa akauya nemunhu kwachada mwoyo atingoona munhu uyu ari kwachada mwoyo asi paakauya uyu kumba uyu ndakamutuya nemapepa asati adzoka pakaenda mwendo ukaita chii saka mutudzwa ndakangonyarawo zvangu nekuti ndajamba kuti zvikari asi inini hangu mataura ndakaita naye zotaura nemudzimai wadzika mudzimai wadzika pavakazoita madhiri echipiri uyu mukadzi anga asi mukadzi akauya akanzi nemukadzi unza mapepa haana kuudza mapepa ini ndakamudza mapepa akati watakugara wotakoza mene kuti wakapinda here wotakoza unogara mapepa wauya une nyaya yamafanira nemapepa isitoskodhira tichibva nechi nemapepa andikuona nhasi ari kumudisa mapepa mukadzi wadzika mai asi kuziva kuti akatengesera navo 800,500
asida yakabusa bepo ukadza kuti kana asana mtu yakazofedza mune onini saka ari mubhuku mako iwe uyu chiogara iwe gikuratidza pepa dauti auri ari papa confirmed. Asi tiri kuziva kuti munhu wedu ari mumusha muitsotsi Lady Baron akatengesera munhu takuchibatsira manje tinoda kuti tibatsire munhu akaita seikatsotsi tiri pamwe chete is a directive from me now kuti ndinedai ure wakuziva zvandotaura ini tibatsire munhu saka taakuti isusu wakutungamira vanhu tichienda panzvimbo yavakatengesera atiti ari kuya dare iwe gift nare rinouya uyo aripo anenge toenda paground naye mukomana uyo anonzi akatengesa wacho Baron tiende tiri pamwe chete panzvimbo tionesana iwe watoona evidence kuti zvichokwadi zvakaita sei zvakaitika anditi right topedza musi wesunday nyaya iwe une chekutaura chinyowani chekuti chinogona kubatsira chekuti pakataka nyaya dzesedzi ava ndisanawo ndingakatovalinga kuna uri Lady Baron aiwa saka vanhu vadaro wakamudinga sei mudzimai wakamudinga sei iwe inini ona warasisa mudzimai wakamudinga kune munhu ane akatongondiudzawo saka mudzimai wacho kuti titi azviziveka kudhauta because ufanira kutanga aingofamba vese vakadaro okay saka chakadaro ndechekuti sabhuku aripo sabhuku aona kuti zvichikwadi zvinhu zvakadii zvakaitika hatiri kuti munhu atsotswe achitika saka unoshanda pamwe chete nasabhuku nedare kuti munhu awane zvaanofanira kuita sei anditi saka mari izvozvo taakusumuka tichiita urongwa kusumudza dare kana une mbudzi yacho osiya kana usina utoitsvaga papeshoni musesande kana dare rauya kumushawo sande tinodzoka pano topedza nyaya andizvere saka zvinokumbira kuti munge muri pano nesande kana mupapa zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Besides Panipa Pakawa, Pani Renju, Pani Renju, Pasas, Yacho Yakazonzi, Offense, Aganga, Batanita, Le Gatti, Papanigati, Manats, Nevachu. Ini Renju was up. Jimbo Kuma, Ese, Fora, Zimbabwe, another would get you change. Yes, you buy a new Scottish, Cinemas, tenga papa na sabu kwa mwangwani boy. Faiti wakasushaya. Anzono wakabaya. Okay. Wakaba ukiwa wewe. Ndakawapa bandasina kubusiness. Wakaba ji. Ndakawapa 200. Ndakanga no ndiripo ini. Ndingi mwati daipadzi kama ichi arikunoshitsa bati ndakazoona mabhuks akoti ndawo. Right, ukura mbudzi. $100. Kana mbudzi chai ukwasa bwa. Anditi $100 kana tumbudzi imwe chete ndinoda ndimambo saka mbudzi wanya ipana mbudzi imwe chete unokwasa imi muno kuratidza nzvimbo panzvimbo yacho yemukomana nayo ari kuramba kuva kudaro munomuratidza nzvimbo yakafanana nenzvimbo yake anditi sabhuku aripo moti yamukomana nayo achisawaya ogara nzvimbo yake andizve zvakanaka mufamba zvakanaka. Saka moita arrangement yekuti kunofenzwa uyu afenze nzvimbo yake asekiwe nzvimbo yake otaka kuwaka kana mangwana sabhuku provided iwo pamhiriri kuti sabhuku ndari kutungamirira kuenda kumba ikoko achingokuratidzai pekuita sei ukuwaka musha.